Hazvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. Regedzai ndikuconnecte kuma streets eHarare izveso ndikunzwisei zvinhu zviri kuitika. Pari kupisa pari hot. Asi chekutanga tangai malike this video because pa Coolian TV ndo panotangira nekuperera nyaya dzese. Ndisati ndadaro, regedza ndibva ndangotora kamukana. Vanhu vese vanoda kuregisterwa makambani nekuvhurwa ma-FNB business account muSouth Africa muno vasina ma-work permit kana kuti ma-study permit. Batai company inonzi Education Research ndiyo yega inogona kukuitirai zvinhu izvozvo uri kwauri vari kwavari ikoko. Chako chete kungotora nhamba dziri pascreen wotaura navo. Kana uchishaya pekutangira unongoti ndaona muchiadvertiswa kwa Coolian, vanobva vatoziva kuti vanokwanisa kukubatsira sei. Contact them on the numbers that are showing on the screen. Education Research ndo company yega iri reliable and affordable. Zvachipa mazuano hazvichanetse kuva nekambani iri registered usina permit, kuva neFNB business account usina permit, asi ungori nepassport yawakapinda nayo paborder yonotenga nayo mumashopusi. Saka batai Education Research. Regedzai tibva tangokonektana kuHarare ikoko pakaipa. Uza kuti ma-updates ese tinenge tichikupai panapa pa.5 Creative Studios nepa Coolian TV. On the line right now ndina Coolian Comrade Saruwaka kuti vatitsanangurire kuti zviri kumhonya sofamba sei, zvafamba sei uye zvakamira sei. Comrade Saruwaka, maswera sei comrade? Maswera sei DJ Oli, maswera sei muri yeZimbabwe. Ya, isusu tiri nani. Tanzwa nhau dzekuti pane vakomana vatorwa, makomrades atorwa hapo. Chimbotitsanangurira kuti zvafamba sei hapo? Chekutanga ndechekuti tiri kufanira kunzwisisa kuti tiri mustruggle. As per communication nearrangement yakaitwa necommand nana commander Geza, police was there to protect the people. Though Waripo Park protected the people, they applied a heavy hand. There were dogs, horses, tanks, a lot of stuff. And so the situation was tense. That's number one. But the police was on the side of the people. There was no police officer. Anga achasunga munhu nasi. Asi paita challenge ye vakomana weFAS. FAS ndo yanga ichisunga ichitora vanhu yoisa mumota dzavo yodhamba kuHarare Central. Saka ndo makomrades amuri kunzwa kuti asungwa. Havasiriwo wega, iro isecond batch tatanga kusungirwa 7 pafirst pauya signal na 12. Then tobva tabva ipapo as we progresses tobva tasungirwa futi mamwe macomrades mawo veterans, vana baba Mudiwa, vana baba Mapengo, Honorable Chagwiza neanother war veterans anzi comrade Chigweregwere. That was the second batch. Then yes, they were all over us wachitera, but I was not afraid of getting down in the meet and greet the people. But what I was making sure of is I was walking alone. Saka it's difficult to know how to sunga nichifambira ndega, plus I was very prepared kuvhara munhu nembavha. Yeah, so vanodherera, that's all what I can say. Vanga vachidherera. Waona vakavarairwa ndo vanga vachitora, but vanhu vanga vachisunga vanhu veFAS, vanhu vamunangagwa unodhamba vanhu kupolice. So I'm sure kuti police ichatichengetera vanhu vedu zvakanaka. Yeah. In terms of turnout, yafamba zvakaita sei, vanhu vabuda here, chii chanyasotora nzvimbo? Let me confirm this. Toda kutenda muri yeZimbabwe nekubuda kwawaita in numbers. Because ndatenderera before signal. Because vanhu vanga vachiuya nemagroups, wabva kwaarea yavo wofamba wakatodaro woenda kunogara pavanogara, vanga vasiri kuuya pavenyu. Then ma-coordinators avo o-coordinata nesu. So I made sure kuti ndatenderera ndichiona magroups evanhu kuti vaready here and tane a good number here. We had a good number of people wauya paground, but unfortunately
we failed to mobilize, because patatanga kuda kuita mobilize, at first they arrested 7. Then we arrest 7. We requested for backup. Backup yauya. Aspa yauya a bit later. Okay. Yes. Yeah. Those I think. Yes. Alright. Aiwa ndinotenda neupdate yenyu Comrade Waka. Andisudanya wabvunza zvakawanda zvangu. Ndingoti what is the way forward now Comrade Sarwaka, since Commander Geza vataura kuti zvoni vanhu havasi kubuda mustreet kusvika Emerson abva. What is the way forward now? It's only that you are not on video. Usually I'm surrounded by comrades. So, tirimo mu street, tirimo mu struggle. Ngoma ndiyo. Tikuenderera mberi nestruggle. Right. Mambotaura pavideo ramatumira muchitaura kuti madzibaba eshanduko handinavo. Is he safe madzibaba eshanduko? I can confirm kuti he is safe kwaari ikoko. Wako achitaurirawo kuti wakwanisawo kurarama sei. Ndo zviri kundisekesa, but I can confirm kuti he is safe. Plus mutemo wangu ndewekuti handina komanda anongosungwa zvavanoita izvo zvekudherera vanhu. Vanhu vanga vachisungwa, vanhu vanga vachizvifambira, vanga vasinei nezvanga zvichiitwa paground, vanga vasina security. Yeah. In terms of the demonstration, was there any property damage pane zvaitika here zvingaite kuti vanhu vanzi vasungwa? Because if someone arungozvifambira zvake mustreet kana kuti akangozvigarira zvake vari ipapo, pane here a main cause yatingati vanhu vasungirwei? I can confirm kuti hapana damage of property yaitika, because signal yataura kuseni before vanhu vasati vatomboita mobilize kuti don't damage any property, even muchiziva kuti property iyoyo ndeyezvigananda. That signal haina kubva kucommand chete, yabva kucommand ikabva kupolice, because police ine message yayanga yatipawo iyo as an organization kuti pasine zvigananda. Saka hatina property yadamaged kana 1 kana inocosta even $1. Right, Coolant, do you have anything to add on this one? No, I think zvese zvajeka. Comrade Sarwaka, endera henyu mberi nerevolution tichazobata kana pachinge pane any update munoona tadzoka zvekare kwamuri tichinzwa kuti zvakamira sei. Aiwa, tinotenda mhuri yeZimbabwe. Thank you very much, Comrade Sarwaka. Thank you. Yeah, regedza tione kuti toisa Ngirikini apa. Todaona kuti taisa anonzanu. Uyu anga chi celebrate 5 minutes ago, so we want to know, since ari weku Ngirikini, let's hope he's going to pick stova tazongona tapeta chirongwa, because imwe mvunzo yacho inenge chida vanhu vanenge vari pamberi vaya vari voka zvakanyanya. Chero vasiri paground futi tinoda kungobatanidzira mwana wese pa connection, hapana anosara. Saka toda kuona kuti where is Comrade Traore. Comrade Traore, maswera sei? Yes. How are you, gentlemen? Bhozve kuti bata apa isusu tangoti bhozve datisi boka apa, tangoti tifone timbotaura pari kunzi pane macomrade asungwa kune vanhu vanga vari paground manje. Hey yakomana kana zvadai, so what is the way forward now? Apa Mudarageza ataura kuti vanhu hapana ari kubuda kusvika zvigananda zvabva, now vanhu vakunzi vamwe vacho vakuita vachitya vachinhikirikana. No, thank you so much for the call. At least it helps to give clarity, since the platform reaches quite a lot of people. What people need to understand is, Mudarageza panotipa message bye. You need to understand, like in this particular incident. Let me just look at it now.
so that I can explain to you. Mukatarisa page pamndarageza anditika. Hello? Yes, terrible comrade. Mukatarisa channel pamndarageza. Ndofunga some 3 months ago when he gave a presentation, it was Pasine Gananda. Then a month ago, it was Aluta. Then that same month, it's happening. This is the topic. Then 3 weeks ago, it was going for broke. Then 6 days ago, call for mass demonstrations. Then 1 day ago, it's the roadmap. Then 3 hours ago, it's the action. You remember in one of his presentations, he was saying Mirai action. Yeah. So no point pataswika. It's time for action. Meaning to say, this is the moment that all of us have been waiting for. It's now a matter of minutes, hours, not many days. No patatoswika. So whatever that is happening, you must know that it won't happen for many hours. Whatever that Ganandas are trying to do and all, baba, nyaka pera kare. Huku zvainoita ikachekwa musoro baba, ikatanga kumhanya. Munoti yarova mutoriro baba, simba rarinenge riri naro. Mondofunga kuti hameno kwaichanobudirawo, but ichitongotanga painoita sei yakutotanga kumhanya kudai. Inobva yatosvira ipapo. So people must not panic. People must not panic. I was just on the phone talking to my leaders. This is what's happening. Don't worry, sorry. Don't worry. And you know, don't worry. I want to who's doing something. Don't worry. I'm not asking. Yeah, I know Jerry and Apu. Yeah. In Antaurus and Singapore, and the Quanis. Kutoona vanhu vari kutoteerwa nemota izvezvi maford ranger nechi vamwe tatotumira dzimwe motikari kuti dziescort dziintercept dzivhiringidze nekudii maona manzwa speech yageneral Chiwenga kana manzwa speech iyoyoyo hanzi 2030 is being misinterpreted. Vanhu vari kutadza kutsanangura kuti 2030 chii. Then he spoke about issue General Tongogara and how he died. Kuti hondo muchahwina nekudii but hamuzotonga nyika, hamuzosvika kuZimbabwe. This is the same thing yanga iri kutaurwa kunzi vision 2030 hamusi kuinzwisisa. Munofanira kunzwisisa kuti vision 2030 inorevei. Vision 20 inoreva kugadzira nyika. Not kuti iwewe, but just after that statement, pataurwa nawe Mudara Tongogara. When you're fighting to liberate a country, doesn't necessarily mean kuti iwewe uchabva watodaro. Itai heni mamhuza amuri kuita e2030. Asi todaona kuti muchasvika kweri. Mind you, face yamaona ine mukuru. Patasvika tatodarika level retime yana kudzichipanga yeapologies. Izvi hakuna apologies. Ukaona watopfeka apologies unenge wanyama. All right. Takatodarika level yeah. Izvi baba, it's do or die baba. So watch what is going to happen. Don't worry. Let's just watch and keep our fingers crossed. I'm here in Antauri Singaitiki. And the Zaramba and the Zombonyari and the Zombonyari Zutazako and Chikumbra Rigiro. Kulian TV, Team VAT. Asivanu achishamsika. Kulian TV, aichatzika. Saka, subscribe, also like. Nechawana Jisapa Nachicha. Everybody say Kulian, yeah. Information need to